nyarara kaniko aiwa mani kapfupi mani ha wanyanyone Chuketa uri busy kusafana nebebi umpaki ama kafu Chiku Chuketa naona wano wakafa ama kapfupi mani Saka uyo wadi kumanya kumapurisa naikapfupi zvinonondedza ini nonde ticha seko vanhu vakafa ini mapurisa ukataura kuti ndaona munhu akafa zvinonziwa waona sei chande tinovaona ini ndavaona vakafa vari kupi kona ibanga chande unondirakidza vanhu vacho vakafa komana unitaura uri raita zvinoda tinoda hakuna kana zvinodiwa here tinobatsira vanhu ikoko iwe saka kwafa vanhu vangani iko kwafa vanhu vangani naikapfupi Chuketa thousands of thousands hayi papo mani handei uku chiregera kuramba uchichema tibatsire uyo saka vari kupikwa vanhu vacho vakafa panapa iwe Chuketa hauna maziso riyoko you can't buy no aonesa akafa Tsano mandisa zvakandiita ini nekuti muwezondirakidza guva ra1901 1997 inini kusimeti bana kufa here anakafa ndiri kuti kune bhazi raitaxident kunoku inini nandiri kumhanyira hakuna kudai kuona una kufera mbiro dzemanza mapfeka mbiro dzezvangoda kuita zviya Tsanoka Musbat ndinokanganwa kapfupi sorry ndakuyeuropa but pape ndakuyeuropa because wangoda kusasana ndisasane ndiri ndega here achidzoka kwacho ini ndiri kuti vanhu vafa kune bhazi rabheuka ivo ndinorakidza vanhu vakafa kudhara asi but zvinorwadza zvinorwadza kurwadza zvinorwadza tokunosika edo pepepa watondiyambira mumwongo ndiri hazvidi kuwanzwa That's the point. Yes, Semazo as a DJ Shugeta alongside Babanga. Yeah. Some days yes. And I thought maybe I could thought. Tingotaura nyaya iyoyo. Kana dot function yako inakidza, ungave muchato, ingave party, ingave any ceremony anofunga kuti inenge ichida kuti inakidze ndo basa redu isusu. Nyango ma company adverts, ma corporate adverts, we are there. Just get in touch with us DJ Shugeta na Babanga pa 0782 106 558. Kana dzimwe dzacho dzinoti kana dzimwe dzacho 0773 979 298 kana panyara dzitinouya tokunyaradza.